It's your boy General Fire Colosso Baba Junior Mpasha Mrombo Wezira Wezara Wezo Umakbakiawa Mapropakio Mafanjampa Komone ya 13 Tanzania Distata. Yes saya Nasi tatsikwa Rega ndite kuti vazo introduce vega noti ndindikamva introduce vangu vacho muno wanzofunga kuti ndonyepa but kunyepa ako kwagara konaka. Yes mukoma makadi tiripo makadi mukoma wangu. Right mukoma tisataenda kure ndoda kuti nditange kuziva kuti imimi munonzani udzai nyika kuti munonzani indiri kuziva but udzai nyika kuti munonzani. Inini ndinotwa Museki waZanowe mutungamiri wechikwata cheZheke Express. Tane nguva yakati rebei tirimo mundima yeSungura iyi. Kusungura ndokubasa ndokwedu ikoko. Anditi so tell me kuti mati kusungura ndokubasa kwenyu mati chikwata ndecheZheke Express. Zita racho rine unyandu uri mukati Zheke Express. So mukoma tell me kuti magitara emakatanga rini? Tane makore tikati kana ndisingakanganise music takaitanga zviri zvekuimba kunda kukwira pa stage. Ndakatanga that was 93 94. Ndichirepressa system tazvida kusungura boys tina mukoma Ephraim Joe. Ndoko ndakatanga kubatira bata microphone pakaparadzana mukoma Ephraim Joe na mukoma Sungura na system tazvida mini. Ndongo yandakawaniswa mukana kuti ndimboimba zvifanike maimbira ita system band iroro mazvai ndasingakwanisa kana kutoridza kana gitare asi neshungu manje. Takazogara pasi nevakomana tikazogrupo vakomana tikatanga kumba chedu chikwata isusu 95 tikazoita marecordings edu 98 tikareleasa takaita marecordings edu tikachimbofoira chita mainterview tichifoira tikazotanga kutsikisa damba refu rekude kutanga rinonzi Nhungamidzo that is 98 akunopera rikazoreriswa 99. Second album redu first album redu isi rinonzi Nhungamidzo arakanetsa ndofunga vanoriziva rangane masongs akatana afanga zvakatana kutsikana nezvainazvo ana Gumire Mutemo ana Ndiwakandiramba ana mai wene Chido akadzakati wandei dziri papo dzakafarirwa nenyika. Rechipiri takazorita 2000 rainzi Anesu rakapinda mutop 5 mavideos of the year. Takaritsikisa iroro rakanetsa iro damba refu iroro rakatambirwa zvakanyanya. Tikafamba naro 2001 tikazoita inonzi Panashe. Taita Panashe ndoro anga ne damba refu nemwe song rakambonetsa futi zvekare. Ndofunga chinjo chakaiona pa video racho rainetsa inzi zvakambodana kana zvorambana. Hanzi chinosara musi wacho china mwari wacho. Taita damba refu iroro rakatambirwa futi zvakanyanya iroro ndo rakazonyanya kusimudza. Tikamboita matourings tikana na Mozambique, Malawi nedzimwe nyika dzakatenderedza Zimbabwe nemukati medzimwe nyika dzeZimbabwe. Tabva kuita damba refu iroro nonzi Panashe takazoita rimwe nonzi Makanaka. Rakatambirwa futi zvakanaka. Tapedza kuita Makanaka that is 2004 2005 vataita damba refu rinonzi Nhano neNhano rine masongs akatafanga zvimba medu. Tikaita pane mwe futi song zvakare iripo inonzi Shamiso yakatambwa nemambokadzi video racho rakanetsa zvakare even kana zvimba medu rakanetsa futi video racho zvarakatambirwa zvakanyanya. Tabva kuita damba refu video iroro takazoita 2007 tikazoita inonzi Uwandudzo tanda kuwandudza musambo usungura. Takuti hano ezvine zvinofanira kunyasoita zvinhu zvekuti tinyatsoregedza takura munyaya dzekuridza nekuti nyamarimba idzi. Ndibva taita damba refu iroro rakatambirwa futi zvakanyanya rine song imwe inoti vanofara ndavaona
vanofarira musambo. Aiwa, rakatambirwa zvakanyanya nevidhio zvakare. Tapedza iroro andobva tambogara tamboitawo zvedu break. Hatine zvimwe zvatachimumhaisa zvatachita zvachikwanisa kutirarama chekuti hanoti tichazobatanidza magitari. Ndobva tazita album ratakagumisira naro rinonzi Hodzeko ratakabudisa 2015. Rine masongs anoti infact dzakati wandei dziripo dzinotofadza. Rakatambirwa zvakanyanya. Kusanganisira nachikondolero ana iwa nesu dzakawanda dzimwe dziripo dzinonakidza dziripo padamba refu iroro. Right, mataura imimi kuti makaita album kusvika muna 2015. So kureva here kuti from 2015 up to now hamuna kwanisa kuzomborekodha rimwe album? Ndingangoti hatina kukwanisa mbozi ina handiti yangu album gore rega nekuti ndinoda kuti ndikagara pasi ndoda kuita chinhu chinokuti ndikapinda mustudio ndirimo munhu ndoda kunyatsoziva kuti ndonyatsokutsikanwa kuti basa rataita tikaripo kuvanhu vanogona kufara naro tichitora nguva yedu tichigadzirira tisingamhanyi zvedu tichitora nguva ndo zvandoita kuti maybe tigona kutora time yakati rebei. Saka ndiudzei mimi kuti matimimi maalbums amaverenga handina kuzokwanisa kuverenga nhamba yawo amangani maalbums amaita kusvika pana 2015 pa last album renyu? Kubva patakatanga tine 7. Mune 7 maalbums. Nga mashanda muindustry. So tell me kuti pamakatanga mambondiudzai mimi kuti makamboreplace system tazvida muchimbotsvaya kuimba like maimbiro aita vamwe maartist amakashanda nawo kana kuti vamwe maartist amakamboshanda nawo tisati tasvika kunyaya yedu yemacollaboration kuti vamakamboita macollaboration nawo ndivanani but vamakamboshanda nawo ezen kuti imimi maybe maiva as a band member pane mambakamboridzira here? Ndingati inini ndingatara muchidimbo nchiti handina kuridza asi takashanda neKiama. Iri Kiama chaicha original Kiama. Madzibaba ndikorasa apa mukoma Macheso apa. Panguva yacho yoyo tandisingaridzi asi taita basa rese pabhendi. Taitumwa unoona mamaposters kutaura maspeakers asi tanga tiri madofo tisingada kugona asi takachenjera tinoti taiona zvaiitwa paground kusvika tadzidzawo kuti tofanira kuzviitawo. Saka makashanda nevanhu vakuru vana Nicholas Baba Zakaria vana baba Macheso baba Sharo vanhu vakuru kava. Saka ngati vakakuumbai kusvika papi kana kuti pamakazotanga kuridza magitari mimba chenyu makazombotarisavo here kwavari kuti vakubatsire nehelp or something? Nekuti ini pandakatoona kuti ndimamatantiri tinobatsirana mashows mamwe tinogona kuti maybe mashows mapromoters aya tinosangana tomboitawo wane group rawo ini ndine bhendi rangu tobatsirana ndomabasa mashanda ataita. Ndofunga ndakatomboita mashows akanyanya ndichifamba ndina Hosea Chipanga tina the late Sifas Mashakada zvekare ivo varume vandakanyanya navo zvakanyanyisisa kusvika Mashakada ashaika tiri pamwe chete tichifamba bhendi rake apa bhendi rangu apa bhendi raChipanga apa tichibatsirana mabasa tichifamba tiri pamwe chete ari mabhendi matatu. Right. Aiwa zviri kuoneka kuti zveshuwa basa makarova and pamakatanga kuridza I think indasanda ndatozvarwa. Zvinoitika nekuti mukatasa musoro wangu akutochenaka kurakidza takura tagarawo tamundima. Ndofunga birthday rangu ranga riri kumusawo handise kutembawo 49 dzakwana manje. 49 hanzi makutora kupinda mu50. Ndoda kutowarira kupinda muzana. Hanzi takutovavarira kupinda muzana. So imimi chimbonditaurirai kuti machallenges amuri kusangana nawo imimi sevaimbi vesungura kana kuti tisati tasvika ikoko kumachallenges ndoda kuti ndizive kuti Sungura munyika muZimbabwe iri kuonekwa se iri kutambirwa here? Titaura Sungura yese yakabatana vaimbi vese vesungura iri kutambirwa zvakadii? Right, ndingangoti Sungura ndo musambo weZimbabwe. Ndinofara chaizvo kuti mabvunzo wakanaka nekuti ini kana ndakatarisa Sungura ndekuti kana ndikange ndiri munomu muZimbabwe ndikaridza Sungura vanhu vanofara. Ndikabuda muno ndikaenda kuMozambique ndikaridza Sungura vanhu vanofara. Ndikabuda ndikaenda kuBotswana even kana South Africa vanhu vanotofara kuti vakomana vanomboshanda sei magitari awa. Vanhu vanotonakirwa ndanyatsokuona ku live band live wire.
saka ndirotoona kuti musambo iwo haumbofa wakapera kana zvekuperesesa zvekuti hanzi musambo wesungura wapera kwete. Nokuti ka vanhu vanenge vachigara vachiti ndofunga mazvinzwira vanhu vanogara vachiti hanzi sungura yadhakiswa nedhanso zimudhanso ndo yadhakisa sungura, but mubvunze iwoyo wakambobvunzwa baba Shero vakazitaura kuti zimudhanso inotori pati yesungura, chinotongori chipati chakatorwa musungura ndokubva chaiswa pasaidi chiri chega, saka sungura will remain the best forever and ever. Yeah, that's true. Bozi ini ndongoti zvangofana toti sisu Kanindo. Aninde mukatasa music Kanindo ndekare kare. But even ana Kofolo Media warupinda mwemi vari kuti sanganisa zvavo, even vachita rumba yavo nekawerisa vanenge vachingosanganisa imomo. But fusion yacho haimbofa yakapera yesu Kanindo. That's the original music. Yes. Saka zvafana nesungura medu muno tinogona kuti sungura yazodai, but ngirini yeben groove kana toti iyo dance yapindo music type, but inenge ni challenge yayo futi zvakare, kuti at least ne generation iripo iri kungosumuka vari kutwara music iyoyo, asi kune generation inotoziva kuti vafana vacho vamwe vacho vanozogumisa kuimba zvimwe zvinonyadzisira zvimwe singaiti, asi zvinhu zvingoti inenge iri music inenge zvingofadza vanhu zvakadaro, bozi vamwe zvinonakidza munhu zvinongosiyana siyana. Musati maenda kure mataura point yandandichida kuti ndinyatsonzwa kuti mungade kuudza kuti chii kuvaimbi vechidiki, nekuti mataura zvokuti pane kakuimba zvine kakunyadzisira mukati, mungade kupa advice, because nyaya iripo ndeyekuti madancehall artist anoti ukaimba zvinonyadzisira unokurumidza kuita kuwana market, vanhu vanozvifarira. Imi munozvionawo sei, kana kuti mungade kuvapa advice ipi sevanhu vakuru magara muindustry? Right, ini ndinongoona kuti music inofana kuramba ichingonakidza munhu wese, isinganyatsi kuti iyi ndakudzima music nekuti paita munyarikani, nokuti ukaona ndakudzima music ndada kunzwisa ndoda ndinzwira mutoireti asisina kuzvakamira zvakanaka. Music ndofana kuiridza kuti kana ambuya wangu aripo wachiteerera zvinhu zvine dzidziso zvine udzamu wakanyanya, kuti at least munhu anokwanisa kudzidza, nokuti music chatinoita music tinotokanda mashoko titorowa paidzi, tinonzi tine titoriwa imbo waparidzi kuparidza shoko rakanaka kune vanhu, kuti ndichatsura ndichadzidzisa, kana riri shoko ramwari randiri kuimba parichabuda kuti at least kana munhu anga ane matambudziko ake anokwanisa kudzoreka mukati mehana yake kuti zvake zvigone kudzikama. Saka ndodonzo remusic post pashoko kuvanhu kuti vanhu vateerere nekudzidziswa kwatidzidziswa tinchiwapa. Ndotenda. Aiwa, ndofunga muri kungozvinzwira. Hanzi vakomana imbai zvinhu zvekuti tisanonzwire mutoilet, kana kuti tisatsvage maheadphones kana toda kuteerera song dzenyu. Hanzi imbai zvinhu zvinodzidziswa zvine udzamu zvakandomba. So tell me kuti what are the challenges amuri kufesa muindustry sevaimbi, ndingangoti sema-musicians, kuti muindustry mukusangana nematambudziko akaita seapi neapi, tichitarisa futi kuti iye zvinezvi pamwe nemamiriro akaita upfumi nechichi, ndeapi matambudziko amunyanya kusangana nawo muri kuti aya ari serious zvekuti tikawana anokwanisa kuagadzirisa matambudziko iwayo, kana kuti akagadziriswa zvinhu zvedu zvinogona kufamba, zvinogona kuenderera mberi? Ya, matambudziko akanyanya, nekuti totangira papiracy, nekuti kare taiti tikatsikisa mhanzi handiti music yaitengwa zvokuti ndaitoziva kuti inini kana ndikanzi nhasi ndafa inini mwana wangu anowana rifa kubudikidza nechine music yange ichitengwa music, asi pari zvino manje hakusisina chinhu chiri kutengwa, ende macompanies ari kugadzira vatinorekodha nhasi like atinoshandidzana nawo isiso, vanhu kutoti vandotora that advantage kuti music inenge ichitotengwa, but vanogona musango kuti nepiracy iriko piracy hazvina kumira musha, unotofamba ukatofamba usvika mese kana kuenda kumusika kunotengesa music unosvika uchitonyatsoona this is original CD, asi when it comes to that company wasvika company wandokuudza kuti music haina tombotengwa bozi piracy. Saka machallenges ekuti times pamwe pacho unofila kuti ini ndikaramba ine ndichingorima munda wandisingakwanisa kuti ndingorimira makudo, hazvinakidzi zvesho. Saka ndinongofila kuti dai kuri kuti mutemo wagadzirwa nyika ino, jeri racho rongofananidzwa niri kuti iwo kabamombeka, mutongo wacho zvongofanana 15 years 20 years nepiracy iyo zvinogona, because inini utondiuraya nhasi bhende ndogona ndifanira like inini bhende rangu inowakomana 15 handidya pa 15 test ndakatasa kurarama neipapo, plus machallenges aripo zvine zvakamfanira kuti tiri munguva yecovid time hatina kumbowana kana time yekuti tinombowana kana rubatsiro kana chii up to today bhende rese
takutongofunga kuti maybe pamwe tingatsvaga zvimwe zvinhu kuti tikwanisa kuti tiite kuti tizviraramise zvinova zvinhu zvakatoomera bcause hakusi kwedu ndikapane pandikasimuka here ndinoti nhasi ndakunobata ngoro yo kuti ndakutenga mabhanana mangwana sikoro wamo metro yo kunzi ano muimbo yapera makona akutengesa mabhanana but unokwa kutotsvaga kuramba ndingazviraramise sei. Right, iyo nyaya matauro inyaya iri serious kuti saartistika kuti uzoonekwa uchita haso rimwe pane pamwe potongoyotsvaga kuti zvinhu zveshonda urarama zveshuwa handingazosiye vana vachifa nenzara that ukapinda ukatsvaga chingoro sezvamatauro utengesa mabhanana mangwana unomuka wakazara mubepa uchinzi ninga ari kutengesa mabhanana but maartisti vanhu but kana tizonyatsotarisa nyaya yacho tichaona kuti kana uri artisti zvawakakumbirwa nevanhu kuti uite because pane pamwe pekuti usati watanga basa une zvimwe zvawaita maside households zvawaita vanhu ndobva vachizoti shamwari uya kuno chitiridzira full time ukasiya kuti uchizodzokera mazvichabuda saka chimbondiudzai kuti so far muri kurarama nei muri kurarama sei. Right, ipapo regai ndipanyatsopajekesa kuti nekuti panhu pacho pakatooma tiri kungokiyakiya takutongohasa tomahustlers sekutaurwa ndiri kuita kuti tese tiringokiyakiya kuti tikwanise kuzviraramisa nekuti kare taiti sisu mukabuda mukaenda kushowa nditi nevakomana webhendi each and every monday vanenge vachiwana masalaries avo on the likes saka tanga tisina dzimwe pfungwa dzekuti tandine mamaprojects but nemba zvakazongonzi covid bvazvavharwa ndi panhu pacho pakatiremera zvokuti tanditotasa kuti maybe pamwe tichaonawo hope from somewhere but hazvina kumbobuda sekudaro nanasi tiri kungochema. Right, so ndofunga muri yezimbabwe muri kuzvinzwira maproblems ari kusangana nevaimbi ndevedu, let's support them. So handizivi kutomboti kuhurumende mawana mukana wekutaura kana na president or na somebody ari kumusoro mungade kuti vakuitirei sei? Aiwa, chatingoda kuti tinochida rubatsiro nekuti zvinoitika nje kuti vamwe vakomana toshanda nawo isiso vanenge vane dzimba dzikuroja handiti vanoda kubhadhira marenzi saka pekugara pacho hapana saka tichitochema kuti hurumende dai hurumende ikatirangarirawo kana tikakwanisa kuwaniswa pekugara kana tikakwanisa kuona minda iyoyo handiti topinda venture into farming toita all those things zvatinokwanisa kuti zvinokwanisa kuti sustain kuti tikwanise kurarama nekuraramisa mhuri ndozvo zvimwe zvinhu zvatinokwanisa kukumbira nekuchema kuvakuru vedu kuti vatiteererewo ipapo vatinzwisisewo matambudziko atinenge tinabo sitini takatoremerwa. Vakuru ndofunga muri kuzvinzwira kuti hanzi tioneiwo ziso renyu kuno. So muri yezimbabwe tinavo mukoma nezviya Musekiwa Zanove vari pano mukoma Musekiwa mukuru wechikwata chezheke express zita iri ndarifarira zheke zvorevei mudare zvangofanira kuti tikatsika mashizha handiti munotonzwa kuti toita mutsindo ka ndo zvataidza kutaura kuti panotsika nzou ini ndo rangu gudo uri mukanya ndiri mukanya chaira gudo rakazara aiwa auromba ko zvino zvamunonzi munorarama nezvekuba kwamusi kubenga wani chipo chacho pane pasina chekuba chakaya chiripo chipo chemagitare. Alright, makazowana chipo chekuba waya muchirova waya aiwa inyaya yakanaka. So zheke hanzi zheke sound yatinondwa tikatsika mashizha kureva kuti mashizha ane noise kana akatsikwa anoti chwa zheke but vamwe yes saka tine chingoti zvedu kuti zvakangofanira kuti tongoti kundengendeka kurakidza kuti pane patsika mutsindo wechinhu chikuru. Ndotenda. That's awesome. Ladies and gentlemen, my name is General Fire Colosso Baba Junior Mukwasha Murombo wezira wezha wemagwahlewo mapropohlewo mapfanjamva komoni ya 13 tunzoria dizitata regai tichasangana na mukoma muchikamu chinotevera mukoma mashoko enyu kupedzisira kunyika. Aiwa, ndinongoda ngoti vazive kuti ndiri mupenyu ndiri kurarama ndakasimba zvitsva zviri kuuya ndikataura ndikati bomba ndinenge ndataura zvimwe zvinhu kuti ndenda tudzikisa asi ndinongoti ni zvitsva zviri kuuya hatina nguva titori mugadziriro zvakatosimba nguva yese tiri mucovid tiri kutopractice tiri kutobatanidza saka kureva kuti nyika inofanira kutarisira album soon. Handingatarisa zvangu kuti pari zvino asi ndangoti tiri kuuya bhosi takutoripedza tikangopedza tinogona kungoapa chero asi gore rino handifunge tinogona kuribudisa gore asi next year 2022 aiwa February March ipapa rinenge tori munzeve dzavo
ndofunga muri kuzvinzwira hanzi garai makarire kanzeve because 2022 album rinenge richiuya munokuvara nokunakigwa una anenge ari mabhajaponi mazai ebhazi janja vangwa badza rebhodho. Yes, aya, thank you so much ladies and gentlemen, thank you for watching Chibanda Media, Manas Chibanda Media. Go and subscribe at Chibanda Manas Chibanda Media. Thank you so much.